Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri seiko sekwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma muri sei zvenyu, hameno ikoko kwamuri kuAfrica, isusu kuno kutakatotiza, tiri kuno kumhiri kwemakungwa. Kutiza unotiza, asi mweya wemunhu waukaurayisa haufi wakagona kumutiza. Nditsvakireiwo kachin'anga chechokwadi chisiri chefeki chinokwanisa kundibatsira. Levho ranandunge chairo, munhu uyu anditambudza hama yangu kwenguva yakareba. Handina zororo mumwoyo mangu nemupfungwa nekuda kwake murume uyu. Dzimwe nguva ndikamuka pakati peusiku kuti ndinge ndichizotonzi ndazozorora ndarara, hunge ndatanga kutoridza masongs embira, nekuti ndinenge ndichimunzwa anenge achitaura achiimba, ende dzimwe nguva anongotanga kungochema achiridza mhere sekuchema kwaanoti ndiko kwaakaita apo paakazourawa nasekuru vangu. Asi sekuru vangu vachizonosvika pakunofa, ivo vakati vakamuuraya by mistake. Sekuru vangu vainge vari muC10. Sekuru vangu mukomana ndikangoti he was like a psychopath. Vainge vari munhu ainge asinganzwiri umwe munhu tsitsi, vainge vari very violent. Sezvo ndakakura navo, ndaivaona sekunge vainge vari mukoma wangu. Tainge takasiyana ne6 years. Vakakura vachichengetwa nevabereki vangu. Sekuru ava vainge iri hanzvadzi last born mufamily mana mama vangu. Saka munhu aifarira kurwa, ende vainge vasingatyi kuudza vanhu kuti ivo vainge vari muCIO, even though zvainge zvichinzi zvainge zvisingatendedzwe kuti unge uchiudza vanhu. Saka ndakavashandisa sekuru ava kuti vange vachindirwira hondo dzangu. Ndainge ndava kudanana nomumwe musikana uyo ainge achidzidza paUZ. Musikana uyu ainge ava kundiudza kuti aigara achingonetswa. Umwe mufesi uyo wandichati ticha ainge achiita zvekudhiraivha makombi awo aienda kwainge kuchigara musikana wangu. Saka ndakabatikana. Pandakaendako kurengi ndichida kunetsana naye, vakandikurira vakandirova, ndikazodzoka round 2. Ipapo zvainge zvisisina kumira zvakanaka. Zvinhu izvi mukomanashe zvakaitika muhudiki hwangu, because inini mukukura kwangu ndainge ndiri munhu ainge aine muviri muhombe, ende ndaigona kurwa zvisingaiti. Pamba pedu tainge titori nejimu tichiita zvekutraina boxing. Saka ndainge ndiri school bully kunyange kuchikoro. Ndiri mudiki kudaro mukomanashi ndaitozivikanwa muraini semunhu aiva neutsinye kuvana vevamwe vanhu. Ndainge ndiine hasha zvekare. Saka ndakazoti ndaudzwa kuti ticha ainge achinetsa musikana wangu uyo ainge achidzidza paUZ. Ndakabva ndachizoenda kwaari ndikarovana naye, but vakandikutsira. Iye ticha nevaneng'ina vake vandikutsira kudaro vakandirova ndikatiza. Saka mushure mekunge ndatiza, ndakabva ndachizoenda ndokubva ndachizonotaura nasekuru vangu muCIO ndikavaudza kuti ndo zvainge zvaitika. Vakati sezvo zvainge zviri zvinhu zvainge zvabva mukuitika, vainge vasingadi kuti tinge tichinomutora kuti vange vachimurova, nekuti vainge vachida kutoita wekutokidnepa asingatozivi kuti atorwa nani. But vachironga zvese izvi vainge vasina tarisiro yekuti ticha vainge vachazosvika pakumuuraya. Pakati papera gore mukomanashi mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, I think kuti vanhu vakawanda vainge vatokanganwa nezvayo nyaya iyoyo, but ini ndainge ndichingoti chinokanganwa idemo asi muti haufi wakakanganwa. Saka ndakazoti kuna sekuru ndikuda kuti munhu ange achitombotorwa, ange achimbonorohwa. Ivo vaitoti ndaumbonomunyika ruoko rwake muacid kuti ange achishaya chekudhiraivhisa nacho motikari. Saka vakazomutamba yakapenga, vakakwira mukombi yake. Ndichati iye aidhiraivha makombi ainge achienda kuHighfields. Vakataimira paya pavainge vava kutoziva kutoti yainge itori last trip yake. Ko masinhamba anokwanisa kuita kana mwedzi wose vachingokutevera. Handiti vanenge vari pabasa vachingobhadharwa zvavo. Saka
vakapaka zvavo motikari yavo vachimutevera vachistadha kuti anofamba sei. Saka vakabva vachizoona kuti iye aiwanzokuchaisa kuzvi10-10 ndipo paairova last trip obva achizoenda onosiya windi wake kana apedza kuburutsa vanhu vanenge vari mukombi yake ozoenda zvake kumba kwaainge achigara kana kuti kumba kwegirlfriend. Saka vakazopinda mukombi, imwe motikari yavo yainge iri kumashure ichitevera. Saka vakapinda mukombi vainge vari vaviri ndokubva vagara mukombi muya. Akabva achizoenda akanosiya windi achiti ainge achazonodropa off. Vanasekuru vangu vakabva vati ndo zvatanga tichida. Vakati windi achingonoburuka kombi yakafamba kudazve about 5 minutes then ndokubva vatongomudzipa. Vamudzipa kudaro vakamuudza kuti aifanira kuti arambe achingodriva kombi. Vanoti vakaenda naye kunzvimbo kwandisingakwanise kuti ndige ndichikuudzai because vaitoti ndokubhesi kwavo. Vakati vasvika ikoko vakatanga kumurova. Vanoti vakasvika pamba ipapo painge pasitomborina kana munhu. Saka vachimurova kudaro hanzi umwe wavo wavainge vainaye hanzi akanomurova netsvimbo. Saka ticha uyu aifanira kunge dai akarohwa netsvimbo pabendekete apa. Hameno kuti chii chakaitika. Akabva anoita sekunge anononzvenga tsvimbo iya hanzi yakanomurova mumusoro make pakarira kuti ka. Bhonzo remumusoro hanzi ndokutotanga kutogwina. Vakamutora vakamuisa mumotikari because vakaona kuti chimiro chainge chavapo chainge chisisina kumira zvakanaka. Vakabva vachizotora necutting torch vakailodha kubackseat. Vainge vari vatatu vakadriva. Vanoti vakaenda naye kune rimwe prazi ravasina kundoudza kuti kuprazi ikoko kwavakaenda ndekupi. Saka vakazoti vasvikamo muprazi imomo umo mavaiti ndimo mavaigara vachienda nevanhu avo vanenge vachifanira kuti vange vachizotsakatika. Vasvikamo muprazi hanzi vakatsvaka painge pari padhuze nerukova ndokubva vachizomusungirira pamuti. Vakabatidza cutting torch yavo ndopaakabva achizomuka. Cutting torch vainge vachitoda kutoti vange vachipisa mutumbi wake sezvo vainge vasingadi kubatidza moto. Saka vaida kutomupisa necutting torch kusvika atsva. Akabva achizomuka but vanoti kunyangwe vakazviona kuti ainge achiri mupenyu asi hanzi zvainge zvakafanana nekuda kwekuti ticha iye ainge akuvara zvekuti kurarama ainge achazotongorarama zvake. It's either achipenga kana kuti chiri chirema. Saka hanzi vakabva vachizotanga kumupisa ari mupenyu akaridza mhere. Ivo havana kuita basa nazvo nekuti panguva yacho vakati vainge vagarwa. Ivo vaitova nenguva dzekuti vaitonzwa kuti pana pavagarwa manje nedhimoni kana kuti shave raita kuti vasambonzwira munhu tsitsi uyo wavanenge vatoti munhu uyu ari kufanira kuti ange achizofa. Vakamupisa kusvika achizofa achingoskrima achiridza mhere kudaro. Nekuda kwekuti paprazi ipapo hanzi painge pasingagari vanhu, rainge ringoriwo prazi roumwe murungu akangotorerwawo prazi rake. Saka paisagara vanhu, painge pasina activity yainge ichimboitikapo paprazi. Vakaita nguva yakareba. Ivo vanoti usiku hwose vakazobvako kuprazi ikoko kuma 1 PM vari busy kupisa mutumbi waticha zvekare nemabhonzo. Hanzi pakasara pasina kana evidence. Ndokubva vachizopisa sango, but vakapisa sango vachiita zvekukontrola moto wacho. Vakabva vachizodzokera kubase kwavo vakanosiya cutting torch. Sekuru vangu mukomanashi ivo pachezvavo handizivi kuti ingozi yevanhu vakawanda here vakauraya, because kubva ipapo vainge vava munhu ainge ari violent. Vakambobata amai vangu vakavarova vakaita sekunge vachavauraya. Mushure mekunge baba vangoenda kwavari sekuru vakavaudza kuti vainge vakabva mukunetsana naamai nekanyaya kadiki diki. Amai vakangoti vachingosvika pamba sekuru vakatongokurura bhande vakaenda kugedhi vachimhanya. Zvakativhundutsa tose tikamhanya kuti tinge tichivabata, asi vainge vaine simba rainge rakanyanyisa. Sekuru vangu vakazondiudza kuti ticha vainge vakamuuraya. Later on I found out through a friend of my girlfriend. Ndava kutoda kutomuroora mukoma zvekuti ndakazotongosiyana naye apa madates ainge atovapo
ndainge ndakaudzwa kuti ainge akandinyepera kuti ainge achinetswa naticha. Kwandiri ainge akandiudza kuti ainge asati ava ready kuti anga achizorara neni, but naticha airara naye nekuti ticha ainge achimupa mari. Ndakabatikana ndikamubvunza, akandiudza kuti it was a mistake, zvakangoitika ka1 and ainge akangodanana naye kwenguva pfupi. Ndikati but tichifambidzana ka, akati it was a mistake, she asked for my forgiveness. Ndikabva ndaramba ndikati izvozvo handizvikoni. Saka when I found out mukomanashi, I was devastated kuti ndainge ndakaurayisa munhu ainge asina mhosva. Sekuru vangu vakazoshaika, vashaika, iniwo ndakabva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Already ndainge ndiine zvandainge ndichisangana nazvo. Ndaikwanisa kungomuka pakati peusiku ndobva ndaona kuti handisi mumba. Ndo chimwe zvekare chakaita kuti ndige ndichizobva kuZimbabwe. Ndaiti kana ndamuka kuma 1 am ndobva ndaona kuti ndiri mukombi. Ndichitarisa ndaibva ndachizoona kuti ticha ndiye anenge achidriva kombi, but achidriva kombi kudaro anenge akaboka aine maburi, achibuda honye, ende achiratidza kuti kufa kwake kwaakaita akafa achiita zvekupiswa. Ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizotiza mushure mekunge ndabetserwa neimwe n'anga iyo yakanditi kana ukayambuka gungwa mweya wake hauzokwanisi kuti unge uchikutevera, but anongonditevera mukomanashi, but ndatojaira. Dzimwe nguva kana akaapiya even murumu mangu ndinotongopopotawo sezvandakaudzwa nasekuru ivavo. Handizivi kana vachiri vapenyu. Vakanditi unongotomudzinga umudza kuti chama zvakaitika, iwe uri murume, inini ndiri murume, tairwira munhukadzi and tainge tiri kuhondo, ndiwe wakadyiwa pahondo dzacho, saka kuhondo hakuna ngozi. Ndinoti kana ndikataura saizvozvo anomboita nguva asingauyi kwandiri, plus ndine ropa reimwe mhuka iyo yavakandiudza kuti inonetsa kubata mhuka iyoyo, inongowanika kuMalawi chete. Ndo yavakandinwisa, ndo inondipawo zvivendi dzimwe nguva kana ndikaona chipoko chake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kuPrazi kwavakanomupisa, vakamupisa necutting torch. Ma1 ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kupisa munhu necutting torch kusvika evidence yose yadisappear, mabhonzo hanzi akatsva kusara pasisina kana chinhu, vakapisa kasango kacho uko kwavakazviitira. Hanzi sekuru vangu vaita sekunge munhu atori nengozi pachezvake. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Uyai nenyaya dzenyu. Kana mainge mumboriwo muarmy, mapurisa, you can bring your stories so that tinge tichizoshare panapa pachannel pedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndine vana vatatu with 3 different fathers. Saka pandakazoya kunoku kuSouth Africa, pari zvino ndiri kugara nemurume wenumber 4. Saka pavarume vose ava vari 4 vandagara navo, 2 ndivo vakandibvisira mari. The last guy that I stayed with aiva nemari yakawandisa mukoma, aindishainira. Iye aita zvekusponsor migodhi kumazowe uko. Aiti kana akatanga kundishainira so ndaburuka kubva pamusoro pangu vati kune vamwe vakadzi vekuti they don't even deserve to be married. Chisho chichi chinenge ngozi. Otanga kundishora. Mukoma apa handisi munhu wekuti handivaraidze, ndinotovaraidzawo zvekutoti kana ndichitofamba vamwe vanhu vanenge vachitochemera kuti ndige ndichavapa mafone numbers avo, but ndaishainirwa nemurume ndichihurirwa to bed. Ndibhejera akati handife ndakakubvisira kana send iwewe. Ndikaedzawo kuti ndige ndichimuzvarira mwana, ndikati zvimwe kuda maybe inhau yekuti handina mwana naye. Ndichionawo mari yainge iripo, akati unonyepa iwe, akatoseka. Akanditi bvisa nhumbu, ndikaita nharo, ndikachengeta mwana kusvika ndichizomuzvara. Ndakazongosimuka ndega mukoma. Mu relationship iyoyo kana kuti kumapoto ndakangobva ndiine $20 mukoma. Pano pandakazvara mwana ndikati Mwari avo ndivo vanoziva. Mama vangu vakabva vachizondipa mari. Ndozviri kundinetsa manje kuti how is it even possible. Amai vangu nemadiro avanondiita
havangambonditemerere nyora dzakaipa kudaro kuti ndingova munhu anongofamba achingomitisiwa nekuti vanoda kudya. Saka muprofita wekutanga akandibatsira, anogara kunonzi kuJamestown munomu muJoburg, akanditi pamuri ipapo kana mukasakasika kuita go back to sender muri kuzopabva zvekare nekuti amai venyu vanoda kuramba vachingodya. Saka ndaigara hangu ndichimborota amai, especially pandainge ndakagara nemukorokoza uya. Vaiti kana ndikavarota vaitomuka makuseni vakatomusendera message vachiti ngwasha kuno hatisina chikafu, ende pavarume vose vandinogara navo vanoda amai vangu kudarika inini. Then tozongorambana all of a sudden. Saka vakandibatsira ndikauya kunoku, ndanga ndagara hangu ndiine munhu wandainge ndava kutaura naye ainge ari munyaradzi wangu. Ndakasangana nayewo paWhatsApp ndichirwadziswa nemurume akanditi auya kunoku baby tinge tichironga tiri pamwe chete. Ndikati iripo. I then came here kuSouth Africa ndigere kunoku. Saka semunhuwo asingazorere kufamba ndakabva ndachizoendawo kuJamestown nevamwe amai avo vainge vanditi ndige ndichivaperekedza vainge vachida kunoonawo hama yavo inogara kuJamestown. Tasvika paya pamba pacho ndokubva tachizoona kuti pane masowe aripo, ndokubva ndachizoendawo ndikanopinda mukiu ndikabva ndachizobetserwa. Saka ndabatsirwa kudaro mukomanashi ndopa ndakabva ndachizonzi namadzibaba vainge vaine zvavainge vachida kundiudza, vachivaida kundiudza pari pavoice note. Vakati hazviita kuti ndige ndichizvitaura because munhu wamuinaye handiti mabva mose. Ndikabva ndati hongu. Vakatotaura vachiita zvekutozevezera. Ndakavapa mafoni namba ndikati vatanga vana madzibaba vaya. Ndavapa mafoni namba, wava usiku. Vakandibvunza kuti ndainge ndiri free here, ndikati hongu. Mukadzi wacho akatanga andiisira voice note. Ivo vakabva vachizondiisira voice note. Vakatanga nekuti zamai kuteerera voice note muri mega, handisoda kuti murume wenyu ange achinzwa voice note. Ndikabva ndateerera voice note riya kusvika vachizonopedza. I'm not going to bore you ndichikuudzai zvose izvo zvavakandiudza, but the basic things zvavakandiudza ndezvekuti amai vangu ivo she is a queen muworld yevaroi. Saka kundizvara kwavakandiita, it's either vaifanira kundiisa pachijana kana kuti vaifanira kuti ndinge ndichizoitawo princess wevaroi, then kana vafa ndobva ndachizoita queen. Asi amai vangu vainge vachida mwana waamai guru vavo. Amai guru vainge vari mukadzi wabamukuru mukoma wababa vangu. Saka vaimuda kudarika inini, that cousin sister of mine. Ndichitaura nemi kudai atori kuAmerica. Saka upenyu hwaari kurarama ndini ndingadai ndichirarama upenyu ihwohwo. Saka kana aine bad luck anofanira kuti ange achisangana nayo, hanzi zvinhu zvacho zvinouya kwandiri. She got married to a guy ane mari yakawandisa. Vakangosanganawo online. Mufunge zvenyu kutongoenda palive online nemunhu mototaurirana. MuAmerican iye akatouya kuZimbabwe and then they got married. Akatoenda kuAmerica as a visitor, hana kana kuzombodzoka, ende atova nevana ikoko. Akandivenga zvisingaite mukoma mufamily group. Kana tikati tichitaura zviya ininiwo ndikangotaurawo ndichipa miono yangu, anobva angotonyarara kana kutotanga kutongotaura imwe nyaya. Ndikamuka ndakanyora mugroup kuti good morning. Hakuna munhu anopindura pakati pavo iye naamai vangu. Kunyange ndikatombotarisa kuti vanenge vari online, ndichitoona kuti mama vari online iyewo ari online, but havandidaviri. Ndinozotopindurwa nemamwe magroup members ekufamily kwedu. Saka vandiudza nyaya iyoyo, handina kuda kuzvigamuchira. Vakabva vanditi ndoda kuti munge muchienda kuvanhu 3 kana kuti 4 vakasiyana. Kana vakakuudzai same nyaya, zivai kuti chinenge chiri chokwadi. Kana muchida endai kunyange kun'anga, kunyange dzemuno muSouth Africa, but nemweya uri pana amai venyu wavakagadza pamuri nemhepo iri pamuri. Munhu wose anenge achioneswa anotozviona kuti pane chiri pamuri. Ndakabva ndachizoenda mukomanashi kune umwe muprofita nomulocation matinogara, akatoita sekunge ainge ava kutotanga kutodzidzira kutoprofita pandiri. Aitoshamisika kuti zvandiri kuratidzwa pano, achishamisika. Ndikazoenda kune umwe sangoma wandakangoonawo akavhura chishopu chake mutown. Akatongoti iwewe uri kufanira kuti unge uchienda kunogezeswa kumapopoma.
akandiudza mari ainge achida, akandiudza kuti kune chinhu chiri kumusana kwangu chakaita kunge kamba, hanzi ndo chavanoshandisa ichocho kuita kunge GPS seremote control. Vanotoziva kuti ndiri kuzvifambisa sei. Munhu akazondipedzera ndeumwe muprofita Som, akange achishandisa glass, akatondiratidza ndikatoona muglazi amai vangu vainge varimo. But ndo zviri kundinetsa, amai vangu mukomanashe munhu uya wekuti haasi that harsh towards me. Of course semubereki anokwanisa kumboita dzimwe nguva dzekuti vanongotaura mamwe mashoko anobohwa, but kuti nditi vakandivenga zvelevel iroro. Asi dai zvakanzi sister yangu iri kuAmerica, uyo ndinokwanisa kutotestifya kuti ane spirit yewitchcraft iri paari. Asi chandiunza pano ndikudawo rubetsero uye zvekare nemazano. Ndoita sei? Ndoita a go back to sender here kuti ndikwanise kuramba ndakagara pano pandiri, because iyi mukoma zvekuti ndige ndichizosimuka futi ndichinzi ndava kubva pano, handichadi kuti ndige ndichibva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vari kuti pano pandiri shungu dzangu dzanga dziri dzekuti ndisabvawo pano pandiri. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Mahwani hanzi ari kuAmerica ndiye wandinosuspekta kuti anenge muroyi. Hanzi vane kamba kumusana kwavo inoita kuti vazotanga kunetsana nemurume wavanenge vakagara naye zvobva zvavharana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakamboenda kun'anga, ndaenda kun'anga ndikabatsirwa nen'anga iya inoita zvekukanda akata pasi. Ndakabva ndanzi ndainge ndiine lucky, but lucky rangu rainge rakavharwa. Ndikabva ndati zvino gogo ndoita sei? Vainge vari vechirudzi, ende gogo ava kuti ndige ndichizotanga kuvaziva. This was after ndambobatwa nesiki, ndokubva ndachizotenga mushonga kwavari. Vanoita zvekutengesa mushonga muroad. Saka ndakazongotaura navo ndikati gogo pane nyaya iri kundinetsa. Vakandibvunza, ndikavaudza kuti ndainge ndiri munhu aingoti kana akapinda pabasa ndobva ndatodzingwa, kana ndiine mari yacho handimbooni kushanda kwayo. Saka vakabva vachizoti izvi zvinoda tava kutopinda mumatare. Ndakabva ndachizoenda kuEpworth, ndokwavainge vachigara makore acho iwawo. This was out of desperation mukomanashi, because ndainge ndava kushanda pane kamwe kakambani ndichishanda mukomanashi ndiri driver. Ndaitopiwa mari shoma kutodarika even magarden boy ainge achishandira murungu wandainge ndichishandira. Saka zvainge zvisingatombo make sense zvachose. Saka ndainge ndava kuda help. Ndakati ndazoenda kuEpworth ndokubva ndachizonopinda mumatare. Ndakabhadhara mari yavainge vachida, yange isina kumbowanda iri mari yematare. Vakabva vachizoti kwandiri kana ndichida kuti ndinge ndichizova nelaki ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka pamba panenge paine funeral. Then kana ndawana pamba panenge paine funeral ndaifanira kungonokora ivhu kana kungotora chero chandinenge ndakwanisa kutora. Kunyangwe ndikaona kana riri Zambia ndotoriba Zambia iroro, ndobva ndachizoenda ndobva ndachizonorirasa kumakuva kana kunorisiya ndakarisungirira patombstone, paguva rinenge riine tombstone. Saka kumaraini kwedu mukoma ndichangoti ndinogarawo kubudiriro. Saka kwakabva kwachizoitika rufu. Kwaitika rufu kudaro ndakaenda mukomanashe, painge paine chimwe chitisheti chainge chiri pawaya chainge chakatozvisakarira. Ndochandainge ndichida chitisheti ichocho, but ndaishaya mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kunochitora chitisheti ichocho. Ndakabva ndati pano ndoita zvekuita sei. Mukoma ndopandakabva ndachizongonokora ivhu, wainge kwava usiku. Ndokubva ndachizoisa mujaketi ndikabva ndachizoenda hangu naro ivhu iroro kumba. Asi ndakati ndichibuda gedhi ndakatoona umwe murume ainge ari murefu, ari mutema ainge achinditevera kuzosvika ndichizosvika pagedhi repamba. Ndakangotiwo zvimwe kuda maybe munhuwo ainge aripowo parufu ainge ava kutoda kutodzokerawo kumba kwake. Ndakangoignora sezvo muroad mainge muine vanhu vakawanda vainge vachifamba, handina kumbotya. Ndasvika pagedhi repamba handina kuzomuona kuti akaenda kupi, akafamba sei. Mangwana acho makuseni ndakabva ndachizoenda kwavari gogo vaya. Vakabva vachizondipa bhodhoro redovi, asi mainge musina dovi mukati, mainge muine munzwa wainge urimo.
uye zvekare netumwe tumhodzi, handizivi kuti dzainge dziri beans here kana kuti chainge chiri chii. Vakabva vanditi ndige ndichiisa ivhu riya imomo, vakanditi ndige ndichirichengeta, ndige ndichizogara ndiinaro murumu mangu. Vakanditi uchaita mari, kana waita mari unofanira kuti unge uchizotenga imba yakakura, usarudza rumu imwe chete yekuti bhodhoro rako rinenge richigara imomo rakanyatsokupombonoka. Bhodhoro iri harifanira kuti ringe richizobatwa neumwe munhu wazvinzwa here. Ndikati hongu. Ndakadzoka kumba sezvo ndainge ndiine rumu yangu, painge pasina kana problem. Chakazoita kuti ndige ndichizonodzosera bhodhoro nekudzosera ivhu dzainge dziri hope dzandainge ndava kurota, but mari ndakatomboita mari. Saka kubasa kwangu bosi vangu mukoma vakarasa mari. This was $1000 yavakarasa. Varasa mari iyoyo yakaita mazuva echitsvakwa, haina kuwanikwa. Nerimwe zuva vakanditi ndige ndichitora motikari yavo imwe. Ndatora motikari iyoyo mukoma, ndakangofamba kwenguva pfupi pfupi. Pandakatarisa kubackseat ndo pandakaona kuti kwainge kuine mari yainge iriko. Mari iyi ndakaitora ndikagara nayo ndichifungidzira kuti maybe it was a test, but pandakatoona kutoti vainge vasina chavainge vachiziva, ndokubva ndatora mari iyoyo ndikabva ndachizohodha ndikatanga kuita zvekutengesa. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba mukoma, ndichazokuona kutoti zvinhu zviri kufamba. One day vainge huri usiku, ndainge ndiine mbanje dzangu dzandainge ndabva kunohodha, because ndainge ndava kungoita zvose zvose, magroceries, mbanje uye nekutengesa doro nana codeine. Saka ndakati ndichipinda murumu mangu, light randainge ndabatidza rakangodzimwa. Parakazoita on zvekare ndo pandakazoona kuti murumu mangu mainge muine kadhara kainge karimo kakabva kanyangarika. Ndikanzwa izwi rakataura neni, asi handizivi kuti rakati kudii. Usiku handina kurara, ndainge ndichingodzvinyiwa nevanhu vandainge ndisingaoni. Mangwana acho makuseni mukoma ndakamukira kuenda kuEpworth ndichita sekunge ndichafamba netsoka, because ndakatomuka makombi asati atanga kufamba. Ndasvika kuEpworth ndakavaudza zvose zvainge zvaitika, ndikati ina handichadi. Vakanditi uchabroka, ndikati hazvina basa. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichidzosera ivhu pamba pandainge ndakaritora, uye zvekare chibhodhoro ichocho chedovi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kunochirasa kumakuva. Zvekare ndaifanira kunosiya mari paguva iro randinenge ndasiya chibhodhoro ichocho. Ndaiva ndiine kamari kandainge ndiinako, uye zvekare ndikavaripa nekuvashandisa nekuvatambisira nguva, sezvo ndainge ndakaita zvinhu zvangu ndisati ndatanga ndafunga. Vakati ndokusaka ndisingade kubatsira vanhu, nekuti kana ndabatsira munhu mune ramangwana futi anenge ava kudzoka kwandiri, ava kuda kuti ndige ndichimuitira zvekare dzimwe mhiko. Ndakaitirwa mhiko dzekuchenurwa mukoma, ndikabva ndachizoenda kumakuva. Ndasvikako kumakuva ndakabva ndachizorasa bhodhoro, ndikabva ndachizosiya ndaisa mari pamusoro peguva. Ndizvowo zvandakaita izvi pakuromba, nezvandakasangana nazvo zvakandityisa. Ndikaona kuti inini ndine hana isina kusimba, handikwanise kuti ndige ndichizorarama upenyu hwakadaro hwekuti ndinenge ndichingoona zvikwambo nezvipoko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakaoma hazvo veduwe, inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi hai Bhutinashi muri sei? Ininiwo ndakauya kuno kuIreland, but zvinhu zvangu hazvisi kufamba, ende ndikudawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Ndine vamwe vatete vangu. Vatete ava handizivi kuti vakawana mafoni numbers angu kupi. Ndakabvunza mama vakati no, havana kuvapa. Vatete vangu ava mukoma Nashi munhu akazongobudikira tatokura. Saka vatete vane zvimari zvavo, ndokusaka vakakasika kugamuchirika futi mumhuri, sezvo vasina munhu wavanokumbira for anything. Saka what I've discovered is kubva zvandakauya kuno kuIreland, vatete vangu kana vakataura neni vakati vanenge vachida kuona mapictures angu, ndikavatumidzira mapictures, vanowanzo kuti chimbotumidzira kama pictures ako ndimbokuona just to see you. Kana ndikangovatumidzira mukoma Nashi, my world collapse, zvinhu zvangu zvinooma. Usiku ndinotadza kana kurara, ndinenge ndichirarwa nezvinhu usiku hwose. Ndova bloka here? Zvinoita here kubloka hama yako? What do you do exactly? Ndikudawo help please Vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu
pari very tricky. Apa pari tricky, munozvionawo sei. Hanzi kana vakangondikumbira mapictures ndikavatumidzira mapictures zvinobva zvatongodhakwa. Yo yamahwani. Apa vachitaura ivo vari kuti vakatobva mukutotukana nemurume wavo. Hanzi after tabva mukutukana takabva tagara pasi tikati but zvaitika apa it's like pane munhu ane zvidhori zvaanoshandisa kana achida kuti tinge tichitukana. Saka hanzi ndakagara, inyaya yavasina kutoudzawo murume wavo. Hanzi ndakatanga kufunga ndikati but munhu wandapedzera kutaura naye hanzi ndivatete vavo, vakavati chimbondipawo kamapictures ako nemurume wako makamira pamwe chete, ndoda kukuposta pastatus. Asi hanzi hatina kuzoturikwa pastatus pacho navatete. Vodii kuda henyu mukangoregedza kungotaura navo kana muchiona sekunge maybe ndivo vari kukonzeresa. Hamenewo kuti munozvionawo sei vedare, ngatitaurei navo mucomment section.